Patricia Jeki oramba ongoti ushamwari wake naEvangelica Sunday ngaupere zvachose nekuti musikana aida kumupinza muzvinhu zvoungochani uye aitoda zvekutodanana naye mushure mekuita fall out panyaya dzanashingizi wange Evangelica aramba ongoedza kuswedera pedo naPatricia kusvika akunyora paFacebook pake kuti ari kutsvaka musikana achizviita saHeidi. If ushamwari wenhema was a person, Evangelica Sunday naPatricia Jeki zvavo zvaitozopinda muGuinness Books of Records mushure mekunge Patricia abuda muBitterness family akazosara lonely paya ndokubva abatana naEvangelica vakazotowirirana kusvika vasvika pakunopinda muchikurubi ndokuzorealiza Patricia Jeki kuti musikana ndiye akamukonzeresa kuti asungwe sekudaro. So musi wa30 April akanyora achinyorera Sunday akati wedwe siyana neni, but izvi hazvina kugona kuitika zvazotisvitsa patiri nhasi, saka regai titangire pazvakatangira. So Evangelica akanyorerwa naPatricia akanzi hello Sunday, ichi chatove chikumbiro muri yeZimbabwe ichinzwa because I think every day you are posting talking about me day and night. Ndokumbirawo siya nezita rangu mumuromo mako. If you really love me like you truly claim, leave my name out of your mouth. This is now scary and an obsession. Wasiyana paine vanhu vacho vari kundirwisa vanondiromba tsimba 24/7. I'm quiet because I'm choosing peace, but you all know kuti ini handisvikigwi, ndinosvika. I fear no one and hapana noti nyo ndikataura. Sunday, I love you like my own flesh and blood. I never judged you even once, but ndaitoda uchinje uno wako, unwe mapills ako uite better. Ina handizi munhu ane utsinye, ndikawana 2 cents ndotodawo vamwe vese vadye. Zvandakangoitira vese avo vari kundirwisa ndo zvandongoitira munhu wese. Someone asked, PJ, say uri iwe unotadzirwa. The answer is, I don't know. Maybe I love too much. Kuri kunzi vese vomiswa apa kunzi iwe newe PJ yakakutadzirai, havana kana answer. Vamwe vakabvunzwa kuti ko nhai mune hasha dzakadai makamboitwa sei nemusikana uyu akashaya kana answer. Kwa iwe Sunday, kuri kunzi wabvunzwa PJ akakuitirei. Some of your lives aunoita ndinenge ndisitoripo. Sometimes ndoita zvekutofonerwa kuti Sunday ari palife, I will continue to love you but from a distance. Zvakawanda zvakatokanganisika mulife yangu because of you, zvandichiri kuda kugadzirisa. Can you please, my dear, let me be? I need peace, I need space. Will you allow me to breathe? Handisi kuda kunzwa uchitaura futi nezita rangu papeji pako and uchiti ndinogona kungokuuraya. Kutaurisa kunopinza muna taisireva. Unotaurisa Sunday nepasiri necessary. Dzidza kunyarara. So ndo mashoko akatangwa naPatricia Jeki achiti iye aneta nekuramba achimanyidzana naSunday. So iyo ndo yanga iri foundation yenyaya yacho. Saka Patricia ari kuti iye kubatsira hakuna zvakakazomuitira nekuti zvakabva zvazoita kuti munhu aite obsession akuda kumupinza muzvinhu zvemanjozo. So iye azoti zvakare iko kuzouya saHeidi, ayas unenge uchiti uri kubetsera sister, iyo nyaya yangu yokuda vanasisi iyi ichandiparira. Kutoenda kuchikurubi kuendera munhu anoda kuparadza, anoda kukuita mukadzi. Imagine unogona kutoshama mumba uchiti muri vakadzi mese. Ndaita kuita sendicharepewa. Apa munhu akuda kuita mukadzi ini ndaishaya obsession nebitterness ina vakadzi ava ndeyei. Izvo vanoda ndijoine Marine Kingdom yavo, Satanism vachirara neni. Kundita mukadzi wavo ini ndati dodo. Satana uzofe wava nesimba mukati meupenyu hwangu. Ndakupisikai ndikaflasha muchemba tsvina dzevanhu. Endai munovata muri vatatu mega kuSatanism kwenyu. Siyanai neni, ndapfira ndikakupfurai sedziwa. So nyaya iyi yakabva paHeidi yakanyorwa naEvangelica akati iye Heidi Sunday, I'm in love with another woman and she is my friend. I'm so attracted nemazamu ake and cute face. I told her in passing
kuti ndinoda vamwe vechikadzi, but she never took it seriously. Then today I finally developed guts to tell her how I strongly feel through a WhatsApp audio. Guess what? She listened and never responded. Sunday I'm going crazy. I love this girl so much that I'm losing my mind. Is she going to ignore or avoid me completely? Pause for me, so other women who are like you will tell me what to do. I don't want to lose her. What should I do? Please tell your followers not to judge me. I didn't choose. I was born this way. Naturally, they're attracted to kuvakadzi. I feel absolutely nothing when I'm with a man. I'm in a dilemma. Losing her is like losing myself. Send a screenshot after posting. So, message iri kubva kuna Patricia yakanyorwa mukati yakanga yakanzi, I hope I didn't make you uncomfortable. I just wanted to be honest about how I feel and I respect you no matter what. I can't help it. I'm so attracted to you. Please don't avoid me. Even if you don't feel the same way, don't distance yourself from me. I'm losing my mind. So iyi ndo message yakanyorerwa Patricia Jeki na Evangelica. Patricia ari kuti aiwa guys, inini handisi kuita madhira akadaro. So azowedzera akati iye I've been quiet, and akatondiudza list revanhu vaaita navo zveungochani wacho. I tried to avoid her in peace, but zvanyanya munhu kupinda mumba mangu mune vana ndisipo, searching my stuff and chii chinenge ngozi. Munhu osemesa imi ndo nyaya yacho. I almost took upenyu hwangu because of these people, because they wanted me kuti ndijoin a cult. So kundiitira utsinye vaida ndiende kunobega. Zvinovafumurana. They wanted me ndiite ngochani kundiita mukadzi. They were even doing group calls on how to make me join their kingdom. They were attacking my kid, my son, and everyone around me. And I was weak because if they vaita ini ndiri gamba, but when pavakaataka mwana wangu, my one and only, achangouya holiday, they attack my sweet little sister. They attack everyone just to make me join them. I wanted kuti ndife zvangu because I was helpless. But with the love and support from my family, I'm into therapy and getting help. I'm now myself again. So, kwaitoda kunzi Patricia apinde mukauti. Zvino kauti yacho kana isina mari yairi kuwinza, Sunday achisvika pamalevels ekutoita begging pasocial, zvinobatsira chii? Kauti kangaibatsire vanhu kuti vaite mari. Mungaita kauti yekurarana shuwa pasina mari iri kupinda zvinhu zvacho, so zvinonyadzisa. Aedha zvakare mashoko akati Patricia, I ignored her and blocked her kuchirehwa Sunday. As if it is not enough, she went to the police and civil court. And akati, I'm owing her 588. I helped this lady, guys. I have my own workers, never at once employed her. But I told ndiendese kubasa kwako, I'm bored. And I also wanted her kuti aite busy so that she can stop her madness. So zuro kwakuenda ku court that I'm owing her money. Actually, she's doing everything to get my attention. So vamwe ava havana access neni. So the team is using her kuti ndivape attention. Iri ibasa rangu rekupeta matsotsi. Izvi zvima small sorry zvenyu mungatondiuraya. I will never join your cult or kingdom. They are also angry that they don't have access to me anymore. So aya ndo mashoko aPatricia Jeki ari kuti iye vedweka zvakaoma. At first I thought anotopenga shuwa, that's why ndakanzwa tsitsi, but munhu haapengi zvake. Ndosaka akambosungwa akagara 1 month ari muchikurubi. Pandakasungwa paya, she fooled normal people vakamuigira lunch nandos kumacells, but ivo vamusungisa. Ungavigira lunch munhu wawasungisa uchiti aida kukuuraya. She is so good, Raviro. Akavaita withdraw a case there and there. Vakamupa 1K. That woman is so dangerous. After she told her, do a live, PJ apinde mukati, ndiye wataida. And then vanhu vakauya vachiti in 30 minutes time, Sunday ari kuuya live. Inaye wazi mukati papo. Then she lied to them. Akati ndoita ndiri in-drive. Ndokunanga kumba kwangu ini kana chandaiziva. She wanted kudya mari
kwese kuvaroi nekwandiri. Do you know kuti izvezvi atiza because she is wanted kupolice and lied kuti kumba kwavo kwafiwa. I have numbers of everyone kumba kwavo. Tararai video raaita now, she is acting. No noise kubackground. Aita video iri ainda kwari kuti ndo kurufu. Saari kutaura nevanhu. You can act for Africa. And she is very good with it. Pa audio. Iya ataura kuti ndaiva ndadya mari dzevanhu so ndaida kukutuka. And apologize to them. Vafare. Muchadzidza zvakawanda. Gore rino message yaasenda makuseni iyo asati aenda. So ndo mashoko aya ari kuwedzekwa naPatricia Jake achiti iye zvaEvangelica Sandi haachadi zvachose nekuti anoita kuramba onyeperwa. Nyaya yanyanisa kurwadza nekushamisa manetizens inyaya yekuti vanhu ava vari kutoita kauti dzekurarana asi pasina chinombobuda pazviri. Imikani zvinhu zvacho zvinoshamisa. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe.